Murise. Bola to Clinton. Murise. Bana mama jamba wakanezuro pachitima chegauru. Aiwa ndina kuzononya zojamba because una pane zvaitika. Anoona vadheni vapane function anga iripo kuzombovhaya chigraveyard kunosota kugetsana navanhu vakamwarira chambizha vairi. Saka ndakandiwisira but nhasi ndiripo full time. Hamuna yangu angu bleso mafia rake akatanga neZANU-PF bvazosarudzo nevamwe vanofarira saka imi mangonzi hanzi muri kubanda bhotoro hanzi ndikutambidzei nyekubanda bhotoro Saka bizo rake ndani. Zvamai manje akati bizo ngatisambotaura but munotomuziya Saka nari yakadaro seri akatospa tongoplato taiwa tamba wakadaro munotomuziya zvekutodaro zvekutondikhetsa zvekutodaro zvekuti akatongotaura zita rake muno matongoziya aiwa saka ndaramba akadaro igudha tandipakaso saka sini ipoma chitokanzi chanina ibigwa nanyasoseri zapa akungobvarura hafu hafu nokoziya madhiri ake ndikaziya hafu ugaurambeswa paingechefu saka iri bowa ndika aiwa one love ndaramba kadaro heavy